Mwana wangu akaroiwa kuchikoro. Ndiri kuzvidemba mukoma kuti dai mwana wangu ndisina kumbogara ndakamubvisa kugovernment ndikamuendesa kuprivate school. Vabereki, ngwarirai zvinounzwa mumba nevana venyu. Ngwarirai zvekare vanhu avo vanotamba nevana venyu. Nemurume wangu tiri kufanira kuti tinge tichizoenda kukoti. Hanzi tinofanira kuenda kukoti muna September. Zvichazobudawo ikoko mukoma kana tisina kuzovharirwa. Ndichazongokuudzaiwo kuti tinenge tazonzi tinge tichizoita sei, tichabhadhara mari. Uyu ndiwo unonzi muidzo, uye zvekare ndi Satani. Satani ari pabasa, ari kuda kudya kamari kashoma kacho ikako ako tatanga kuwana ini nemurume wangu. Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavika chitupa changu. Inini zita rangu ndinoitwawo Mainande, uye zvekare ndichachinjawo kwandinogara. Ndichati ndinogara mubudiriro. Mwana wangu uyu ndichati iye ari kuprimary school. Saka vabereki vemwana uyo ngwacho watakazotora, I know kuti ipapo takakanganisa, but mwana ainge ava kuita manifestation. Mwana wangu akatanga kumanifesta mushure mekunge vaenda kutrip kuchikoro. Ariko ikoko takabva tafonerwa nematichers ake, vakabva vati kuno kumwana wenyu ari kungodzvova, ngazvisi kunzwisisika zviri kuitika paari. Ambotanga auya kuna ticha vake akati, ticha, ndiri kunzwa nyongo, mwoyo wangu wakamira, ndiri kudzvova zvinhu zvinonhuhwa. Hanzi akabva achizongopindura maso ake akatanga kudzvova. Achidzvova kudaro achimanifesta, ndopa akatanga kutaura zita rekuti Kero. Kero uyu ndoumwe musikana uyo waanodzidza naye, but havadzidzi vose in the same class. Saka akatanga kumanifesta pamberi pematicha. Mavoice notes nditori nawo awo akarekodhewa nematichers ake, vakabva vanditumidzira marecordings iwawo vakati, inzwai zviri kuita mwana wenyu. Saka mwana aidzvova. Kudzvova kwaainge achiita, ainge achitotsanangura iye achiti Kero uyu ndiye akamupa mabhuku. Hanzi mukati memabhuku imomo makange muine dzvinyu iro rainge ririmo. Dzvinyu iroro ndo raizorara naye usiku, uye zvekare ainge achimanifesta achiti dzvinyu racho panguva iyoyo ainge ariona richijamba kubva mukabhegi kainge kakabatwa naKero, achiti vhurai muone mukabhegi ikako mune micheka irimo yaapiwa namama vake kuti atibire tose vamwe vana vose vari mubhazi zvipo, amai vacho vachazonogeza nekajira ikako. Saka ainge achiti hanzi dzvinyu rakati rabuda mukabhegi ikako ndokubva ranopinda mumhino dzake. Hanzi mwana aita sekunge achazvibvarura mhino achiti, mumhino dzangu mune dzvinyu rapinda. Dzvinyu iri riri kuda kuti ndige ndichizonzi ndava kupenga, riri kuda kuenda kunochera mwena mupfungwa dzangu kuti ndige ndichizonzi ndava kupenga. Saka hanzi mamwe maticha akaramba. Vamwe vainge vati no, ngativhure bhegi racho raKero tione kuti mubhegi mune something here, se zvainge zvichitaurwa naNandi, but vakabva varamba. Vamwe vakaramba vakati no, isusu hatina right kana iye Kero wacho aramba kuti tinge tichibata bhegi rake, as long as haana kumboita bullying. Wangu mwana ndiye akanzi ava kutoita bullying. Vakati mwana wenyu it's either mava kuuya kuzomutora kana kuti tava kunomusiya kumapurisa, because zvaari kutaura vamwe vana vava kutochema, because hanzi aidzvova zvinotyisa. Akapindura maso ake. Ndakazoenda ndokubva ndachizonotora mwana. Ndatora mwana ndakamubvunza kuti chii chainge chaitika, asi iye akaratidza kuti hapana kana chaainge achitomborangarira zvachose. Ndazvitorera mwana wangu ndikati hazvina hazvo basa, Mwari ndivo vanoziva. Ndakaenda nemwana ndokubva tanonamatirwa
kumaprofita. Tasvikako kumuprofita munhu asingatombotizivi, because ndakatorwa nevamwe vatete vakati no, imimi musafamba muarea mamunogara, because mukafamba imomo pamwe nyaya inenge yatofamba nechekare. Chiuyai kunoko. Takakwira mukomanashe ndokubva taenda nemwana kwainge kuchigara vatete vangu. Takabva taenda navo kuna mumwe muprofita uyo akangonotaura zita rekuti Kero. Akati handidi kutaura zvakawanda nemi. Akabva ati kumukadzi wake, uya netsvimbo yangu yainge iri mumba, asi tsvimbo yacho yaita sekunge tsvimbo yechivanhu. Tsvimbo iyi akazoti aibata painge paine vamwe vakadzi avo vainge vaine vana vavo vainge vauyawo kuzobetserwa. Saka akabva anongedzera kuno mumwe mwana iye ainge achitokambaira, ndokubva atanga kungochema achiti Kero, Kero, Kero. Akabva ati kwatiri, ndozvaita mwana wenyu izvi mubhazi. Kuzosvika maticha achiti tava kuenda naye kumapurisa, muri kuona zvaita mwana wenyu. Saka kamwana ikako mukoma kakatanga kufamba sekunge dzvinyu, kakazvambarara pasi nedumbu, kudaro kakabva kaita zvekunyatsokuradzika musoro wacho dama rose iri riri pasi, kachiita zvekugwesha, asi kugwesha kwakakange kachiita kaifamba kunge dzvinyu. Pakakazosimuka kainge katokuzvuka, ndokubva kachizonongedzerwa zvekare netsvimbo. Mweya wacho iwoyo ukabva wabuda, kakatanga kuchema zvisingaite because kainge katokuvara. Saka takabva taudzwa kuti Kero zvechokwadi ainge ari mwana wemuroyi, ende uroyi wacho hanzi ndewesatanism. Tinofanira kuti tinge tichizouya naye ipapo pasowe ravo madzibaba ivavo kana tichida kuti mwana wedu ange achizopona. Saka takabva tachizotaura nyamwana tikati, iwewe Kero hauchamuudzi kuti kune kwatiri kuda kuenda naye, chingoitai zvamunoita muchingowirirana, sezvo baba vacho vane motikari. Takabva tati chiinvaita Kero auye mutambe mose, then tozongoita sekunge tikuda kubuda, tikuda kuenda kunotenga ma-ice cream. Tatenga ma-ice cream tobva taita sekunge pane zvatanzi tinge tichiuya kuzotora natete. Saka mwana akabvuma akaita saizvozvo. Kero uyu akabva abva kwavo ndokubva auya pamba pedu. Taitovatarisa zvedu tiri mumba vachitamba zvavo. Vachitamba kudaro ndipo apo patakazobuda navo vana, takatobuda zvekare nevamwe vana vedu tava kuenda kunotenga ma-ice cream. Ndokubva tachizoti kwavari tava kumbodarika nekumba kwavatete. Tichinosvika kumba kwavatete, muprofita uya akange akatotimirira pamba pavatete, akati ngatizviite nekukasika. Kero akatanga kubuda dhimoni achitaura nyaya dzakasiyana-siyana, dzimwe dzandinotya kutaura pamhepo. Saka takabva tachizoenda kwavari amai vaKero mushure mekunge vazoudzwa nemwana wavo kuti ndo zvainge zvaitika. Saka vakabva vaenda kwaheadmaster vakanomangara kumapurisa. Yakambotanga ichinzi murume wangu ndiye ainge abata chibharo, but painge pasina kana evidence. Mukoma akatoendeswa mwana kuchipatara, tikatobhadharawo isu, tikati no, itii mwana ange achienda kuchipatara anoonekwa, akanoongororwa akaonekwa kuti ainge ari right. Saka mhosva yedu yatiinayo hanzi takakidnepa mwana wevanhu, but chakazongotishamisa ndechekuti haina kuzonzi icriminal case. Ivo vari kuda kutibhadharisa mari through malawyers avo. Mari yacho mukoma hatizivi kana tikazoiwana, because patakaendawo kune umwe lawyer akatibhadharisawo akati maybe zvinenge zviri zvekuma 30,000 something, so that vasazoita kuti inge ichizova a criminal case. Saka mhosva ndinobvuma kuti tinayo. Takaenda nemwana wumwe munhu kumasowe, but kuenda naye tainge tichida kudzosera zvacho izvo zvatainge tatonzwa zvichitotaura zvidzokere kumwene wazvo. Saka mwana wangu mukoma akazotanga kurwara zvisingaite, akadzikira pakudzidza kwake. Tichizomuendesa kuprivate, takamuendesa because tainge tichiti mwana uyu nekugona kwaanoita, kana tikamusiya ari pagovernment tinenge tava kutomukanganisa. Asi kana kuri kunzi akange ari kuprivate ikoko, anogona kuzozvisimudzirawo iye kuburikidza needucation yaanenge achiwana ikoko.
kuprivate. I am regretting dai mwana takangomusiya ari kugovernment. Zvose izvi zvimwe kuda pangadai pasitomborina. Mabhuku awo anonzi ndiwo acho akauya aine dzvinyu. Mukomanashe bhuku rimwe raakapiwa rainge riri novel, ndakaita sekunge ndicharibvarura, raainge achiti akaripiwa naKero. Pandakaribata ndakashamisika kutoona kuti rainge riri novel zvaro, but aya manovels echikuru. Kana cover racho rainge richitoonesa nhengo yemunhurume. Kunyange zvazvo it was a romantic novel, but ndakabatikana nazvo. Saka ndiwo mabhuku awo ndiwo mabhuku awo aipota achiverengwa nemwana wangu awo aanenge apiwa naKero. Saka kana tikaendawo kukoti zvinenge zvazobudawo musarudzo tikazozviudzwawo, mukoma ndichazongokupayo update kana kuri kunzi tinenge tisina kuvharirwa zvemusi iwoyo. Anyway, I just enjoy your show. Muzongotizivisawo mukoma kana mukaposta tinzwewo kuti vamwe vanoti kudii. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa hanzi mwana aipiwa mabhuku naKero, mabhuku asiri ezera rake. Hanzi maybe daka racho rakabva pakuti ndakamupopotera zvisingaiti, ndikamutukira nevabereki vake, ndikati handichade futi kukuona pamba pangu. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashe makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Zvakaoma zvemuno muZimbabwe kam zvakatooma. Ini ndakadzoka kuno kuZim pandainge ndichigara kuSouth Africa. Ndainge ndichigara nemurume uyu wandaigara naye ainge ari mupurisa zvake, aindipa mari yakawanda. Kusangana kwandakaita naye, ndakasangana naye ndaenda kunoita dheko pabirthday remukadzi wake. Handina kunge ndakaziva kuti ndo zvaari, asi nekuda kwekuti akangondi-invita back pamba pake ndikabva ndabvuma. Ndakazoti ndadzoka ndokubva ndaona kuti mukadzi wake ainge asipo. Akabva andiudza kuti iye ainge aine mafeelings neni, ainge adevelopa mafeelings, akati ndinogona kukudyisa mari. Saka ndakabva ndabvuma ndikabva ndatanga kudanana naye murume iyeye. Kubva gore iroro razvakaitika kusvika ndichizodzoka kunoko, mukomanashe ndiye murume wandaifambidzana naye. Even though I am a man, I know kuti vanojaja muchajaja henyu, but ndiyo secret yangu yandiinayo kuno kuZim. Ndine musikana wangu uyo wandiinaye, she is around 22, haatombozvizivi. Ndaidanana naye zvepafoni. Iko zvino zvimanje zvandava kunoku kumuavoida kwava kunetsa, because ndiri kuSA ndaiavoida masexual conversations naye, but kubva zvandakadzoka kunoku kuZim by force tinofanira kutoti tinge tichitoita izvozvo zvacho zvandisingadi. Apa she is pregnant. Handisati uye hatisati tanyatsokuziva kuti nhumbu iripo here zvechokwadi, but anondifonera makuseni. Akafona anoti anenge achinzwa kuda kurutsa, kana mama vake vakatoti kunokuka uyu munhu munogona kunge makamupa pamuviri. Saka chiitai zvinhu zvenyu nekukasika, ndisazonyara veduwe. Vari kuda kuti ndige ndichitizisa at least mwana wavo nekuzozivisa kuti ndine mwana wavo. Ndisati ndamutizisa ndomuudza here chokwadi kana kuti kwete. Ndinodawo mazano kubva kune vedare renyu. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndaitodeita mupurisa, he was a guy and inini I am a guy, but kuno kuZim I am supposed to get married. Zvakaoma. Let us speak with our DM
brother mucomment section. Rekedzei tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Please post my story makavikawo chitupa changu. Zita rangu inini ndinoitwawo Juliana uye zvakare ndine imwe friend yangu. Saka zita rake ndichamuti Babi, ndiro rainge riri nickname. Saka Babi uyu ainge aine musikanzwa, akazondidzidzisa musikanzwa. Iye ainge akangwara, saka aipota achienda kuclinic achinonotora maprotector ende varume vose vaaisangana navo aitomeka sure. Saka iniwo aizoti kana akandiperekedza kuenda kumujolo. Mind you, izvi zvinhu zvakaitika pandakange ndiine 16 years. Ndakange ndichitori mwana mudiki, but ndaidanana nevarume vakurusa kwandiri. Saka taiti kana kuri kunzi tikaenda kuma sleep over aitoenda neni achiti I want you to be safe. Saka aitondipa maprotector aya obva anditi make sure. Manje nini ndaizonyara manje nekutotya madhara avo andainge ndichazospenda the night with. Saka ndaizongovasiya vakadaro. Friend yangu Babi uyu aitopota achitoenda achitonobayiwa madhepo uye zvakare achishandisa other preventative methods just in case aiti kana ndikazorara nemurume uyo anenge achizondiitira utsotsi hwekubvisa protector. Saka ndaitopota ndichienda naye kuclinic, asi ndaizoti ndikaenda naye kuclinic kana yava 10 yangu, kana ndapinda muna nesi ndaizonyara plus ndaitya zvekare kurohwa because amai vangu vairova zvisingaite. Saka ndaingofungidzira kuti manesi vanogona kungoudza kana mubereki wako kuti mwana wenyu akauya panapa achiti ari kuda chakati nechakati. Saka ndaizongonyara. Then ndaiti ndapindamo ndobva ndanyepera nesi ivavo, ndobva ndavaudza kuti ruoko rwangu rwuri kurwadza, kana kuti pabendekete apa ndine pain yandiinayo yandiri kunzwa. Vobva vandicheka, vobva vandipa mapills iwawo ndaizomarasa zvangu. Tatobvapo paclinic ndaizongotsvaka pekungomarasa, either ndazopesana naBabi. Saka Babi uyu ndikangoti ndaiwirirana naye because ndaiva munhu ainge aine low self esteem. Saka kuwirirana kwandakange ndichiita naye ndaingofungidzira kuti zvaitondipawo mamwe mahigh standards kuvakomana vepachikoro pandakadzidza, because inini pachezvangu ndiri ndega so ndainge ndisitomborina kana confidence. Zvadaro mukomanashe ndakazonomitiswa, ndamitisiwa nebrother yaBabi andimitisa kudaro. I then told Babi. Saka iye akataura mashoko mukoma akazotondipepudza in life. Akabva ati iwewe nemusikanzwa yauinayo hazviite kuti ungochizova mukadzi webrother yangu. Ungamuurayisa kana nechirwere, because my brother is so cool, haana kana zvaanomboziva, but look at you. Ndakabatikana mukoma apa I am pregnant. Akabva anondipisa kune brother yake, but nekuda kwe-low self esteem takangoramba tichingowirirana inini naBabi. Nhumbu yangu yakura akatombondikurudzira. Ichiri kukura aitondikurudzira achiti kwandiri uchengete nhumbu iyoyo, because mwana webrother yangu ndinogona kuzongomuchengeta inini. Nhumbu yakati yakura mukoma yava kuma 7 months atova mwana uyu. Ndopa akabva achizouya nemushonga iwoyo akati ainge akautenga kuSouth Africa, but wakauyawo nomwe mukadzi uyo aitawo zvekutenga achitengesa. Saka nhumbu ine 7 months akabva anditi inwa. Apa zuva racho iroro ndainge ndiri kumba kwavo. Saka vabereki vake nebrother yake vakange vasipo, vainge vaenda kumusha kwavo. Tiri 2 ndokubva anditi inwa. By then I think pane zvaainge akandiisira mudrink, because I was feeling drowsy at that time. Ndokubva ndatora glass ndikatanga kunwa mushonga iwoyo wainge uchivava zvisingaite. By then mwana ndaitomunzwa kutotamba mudumbu, asi unfortunately mwana akazongoti ziye ndava kutotanga kutobleeda. Ndichibleeda kudaro mukoma iye Babi akange atova neboyfriend. Rimwewo dhara rakatoya vakatonopinda mune imwe room vakavharirana. Munoziva ndakazvidemba pandakatanga kuchiwa nemimba.
mwana ndakaita wekuzvara mukoma. By then Bhabhi ainge ava neni, aiva nezvivindi. Musikana iyeye akagamuchira mwana uyu. Ini ndainge ndaparara nepain at that time. Boyfriend yacho yainge ichitozviziva. Ndazvara mwana kudaro, takange tangoita zvokungowaridza rimwe ziplastiki pabhedhi yake ndokubva ndazvara mwana, asi mwana uyu akatofa, akatobuda, akatofa nechekare. Bhabhi ndiye akabva achizotora mwana kwava kumurepa muplastic ndokubva anoti mubhuti, ndokubva ati tava kuenda naye. Handizivi kuti vakazoenda naye kupi because akangondisiya ndakarara mukoma ndiri murumu make. Akazodzoka kunze kwainge kwava kutoda kutochena, ndopaakauya and she then checked up on me and I lost a lot of blood. Ndokubvisa kwandakaita pamuviri pandakange ndichiri kuma 16 apa pamuviri ipapo painge patova ne7 months. Mwana ainge atosvika, akatobuda mwana uyu achitoratidza kuti ainge ari mwana chaiye. Hey, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Anzi ndiyo secret yangu iyo. Ya, zvakangooma hazvo vedu wei. Zvanga zvisiri here zvemarituals? Zvanga zvisiri zvemarituals here? Sei boyfriend yacho yakangobvuma kungoita zvinhu zvakadaro? Why did he agree kuti motikari yake ishandisiwe? Maybe it was a set up from the start. Bhabhi uyu pamwe aitoda kutoti mukaita pamuviri, then nhumbu yacho mwana wacho uzoshandiswa for miko. Zvakangooma hazvo vedu wei. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadei zvenyu, please post my story makavika uchitupa changu. Inini zita rangu ndinoitwa Cleo, uye zvekare ndiri murume, ndine makore 44 yezekuberekwa. Apo pandakange ndichiri ne36 years ndainge ndichishanda muSA ndisati ndazouya kunoku kuAustralia kwandava kugara. Saka ndichiri kuSouth Africa ndaiwirirana noumwe muface uyo ainge ari muSouth African. Saka muchinda iyeye aiwiriranawo nemaNigerians. Aigara achiti kwandiri, ndinoda kuti unge uchizouya kuchechi kwedu, but ndairamba kuti no, ini handidi kubuda muchechi. Kuchechi kwandakange ndichinamata yainge iriwo Pentecostal. Saka kwavo kwakange kuri kuPentecostal. Aiti kwandiri, we have the same doctrine, we worship the same God. Ndinoda kuti umbouya kuchechi kwedu. Ndakazosvika pakuzobvuma ndokubva ndachizoenda naye. Ndakabvuma mushure mekunge atenga imwe motikari, so new from the dealership. Ndikati ya mupesi uyu kauyu kuchechi kwavo zvechokwadi kune vanhu vanobatsira, because akanditi aiva ne-online work, zvimwe zvaakange achiita online. Ndikati kana ndikaenda kuchechi ikoko, sezvo ari kundivimbisa kuti ndinozowana vanhu vanondibatsira, zvinenge zvakatonaka. Noti zvekwedu munoziva kana wava kuda kuita chimwe chinhu zvekumashure unotanga kuzvishora. Vanhu vekuchechi kwedu vaiti kana zviya zvikanzi pane fundraiser inofanira kuzoitwa, ndaingoti izvozvi ndo zvandikamirira, zvekungoti pose pose zvinenge zvichingonzi fundraising that, fundraising this. No bodo, ini handichadi kuti ndinge ndichiramba ndichinamata ndiri muchechi umu. Saka ndakazotanga kuenda kuchechi kwefriend yangu. Saka ndichienda kuchechi naye mazuva ekutanga pakange pasina anything that was really suspicious. Saka nerimwe ramazuva ndakabva ndachizopiwa muglazi umu mainge muine wine. Service yainge yatopera, pakangoya vamwe pastor vechiNigerian. Ndapiwa glazi ndikabva ndanzi ndinge ndichinwa. Saka ndakanzwa voice rakati usanwa. Ndokubva ndavhunduka. Saka ndavhunduka kudaro, akangonditarisa akanditi, are you okay my friend? Apa ndaitya manje. Ndikati yes I'm okay. Ndikati I don't know, something happened to me. Akabva atanga kupuruzira ring. Saka the way ainge achipuruzira ring yake, ndakangofunga rimwe movie randakamboona kudhara. Movie iroro ndakariona patova nenguva umwe mukadzi so aiti kana achida kukuvadza munhu aitanga kupuruzira
ring yake. Saka zvakangondivhundutsa, so maybe it was a revelation from God. Tichibva pachurch tiri mumotikari yefriend yangu muSouth African, I just felt the Holy Spirit telling me to pray out loud. Mukomana ndakatanga kunamata. Saka this guy akabva amisa motikari yake akanditi, you are making a lot of noise. Hey, you are making too much noise, man. Why are you making so much noise? Say usina kunamata patanga tiri muchurch. I need to concentrate. Ndokubva amisa motikari yake akandisiya ipapo mukoma. Haana kutondimirira kuti ndiburuke. Motikari yaitofamba zvishoma. Ndokubva ndatoburuka. Even vamwe vanhu vainge vari padhuze nepanzvimbo paakandiburutsira vakatondibvunza kuti muri kuwirirana here? Ndikati kwete, hatisi kuwirirana. That man is demonic. Ndokubva ndatanga kunamata. Ndichinosvika kutaxi rank mukoma ndakarohwa. Ndozuva rangu rekutanga kunzi ndarohwa muSouth Africa. Ndakasvika pataxi rank zvakanaka. Ndasvika parenki paya, then paiva nekaqueue. Saka queue yacho yange isina kunyanya kureba zvayo. Ndokubva ndatopinda. Saka isusu kuextension kwandakange ndichigara kuextension kwacho, it was the last extension mulocation imomo. Saka ndaiwanzokunogara kuback seat because ndisu tinenge tiri vekupedzisira. Tava mulocation, madriver pavanenge vachiita pick and drop, then ndinenge ndichishiftawo ndichienda kumberi, but kombi inenge isisina vanhu vakawanda. Saka ndagara mukombi because ndainge ndaspenda almost an hour. Apa ndava nenzara manje. Ndabva kuchechi ndanga ndisina mari, ndaitarisira kuti nefriend yangu tichazongodarika nekudrive through sezvatainge tagara tichingoita masvondo ainge adarika awo. Saka ndaitova nenzara zvekutodaro. Ndakange ndichitokalelawo kuenda kumba nekukasika. Ndambojegera line kusvika ndichizopindawo mukombi. Ndanogara kuspot kwangu kuback seat. Kombi yazara. Driver ndopaakabva ati vekuextension namba yakati chiburukai because tikuda kuzokupai yenyu kombi toda kuti ikasike kudzoka because pakawanda vanhu. Ndakangofira kungoti hazvisi fair. Saka driver umwe akabva ati iwe unogoti hazvisi fair pakai. Marank marshal ndokubva atongouya vakati ndiani ari kuramba. Saka vakabva vati iwe uri muZimbabwe apa uri kutotaura zvaunoda, kunogwa kusi kwaMugabe, buruka. Saka ndakatoburuka zvakanaka. Ndaburuka manje trouser rangu rakambohakira pane rimwe seat but harina kubvaruka. Ndakabva ndati ndichida kutarisa kuti trouser rainge risina kubvaruka here. Zvikanzi uri kutotambisira nguva. Ndokubva ndatonze mbama mukomana chi ndakabva ndatorwa mbama paya pasina kana chandainge ndatombotadza, but handina kuda kudzosera. Ndakabva ndato-apologize. Ndikabva ndaenda ndikanomira muqueue ndikatotanga kutonamata because something in me just told me kuti this was a spiritual warfare. Usiku hwacho ihwohwo I then saw that guy, my friend, akauya kwandiri ainge aine varume vairatidza kuti vainge vari maNigerian, vainge vari 4. Vakatanga kudzungaira vachitadza kupinda muroom mandakange ndiri. Saka mangwana acho makuseni ndaenda kubasa. That South African guy mukoma akauya padesk pangu ndokubva atongogara akanditi apologies my man, there is something important that I would want to tell you but not now. Akabva achizoita accident. Aita accident kudaro ndakafonerwa nesister yake achitondiudza kutoti name hidden aita accident afira pasport. Haudi here kuti tinge tichienda tose because kana family yacho vaitozviziva kuti we were like best friends. Handina kukwanisa kuendako. Ndakabva ndatiudza Murungu kuti ndo zvainge zvaiitika, but at the funeral I was there. One of the relatives akabva achizonditora. Vainge vari sekuru hanzvadzi yaamai vacho vakanditora ndokubva vapinda neni mune imwe room. Vakabva vandibvunza vakati iwe naName Hidden mainge muchiwirirana chaizvo. Paya patakati tinoda kuenda newe kumochwari, pane chivanhu chedu isusu seMasutu chataida kuita tisati tatora mutumbi wake. Tinozviziva kuti iwe naName Hidden kune kuchechi kwamaienda kwemaNigerian. Saka kuromba kwamakange makaita kwapera here nekufa kwaita Name Hidden?
ndakavhunduka mukoma, kana ivo vakatozviona kuti munhu uyu kuvhunduka kwaaitaka haana chaanonyatsokuziva. Ndokubva ndavatsanangurira ndikati nyaya iyi handidi kukuudzai muri mega. Vakabva vamhanya. Maybe panguva iyoyo vaifungidzira kuti ndiri kuda kutovapa confession. Vakabva vauya murumu mandainge ndiri, like my close family members. Ndikabva ndati ndikuda kukuudzai mose muri panzvimbo imwe chete. Mwana wenyu uyu ndaiwirirana naye, handidi kunyepa, asi aigara achindinetsa achiti hande kuchechi. Ndikavatsanangurira zvose zvakaitika kuchechi, zvimwe zvandainge ndisingafili comfortable nazvo, asi ndakazongoita. Uye chakaita kuti ndichive kuenda kuchechi imotikari yaainge ava kufamba nayo. Vakabva vachizodaidza n'anga iyoyo pane zvayakaita. Hanzi iculture yavo semasutu, kana mumhuri mukanzi mune munhu anenge akaromba, vanomeka sure kuti box racho vanorisunga, vakarisunga neimwe tambo yered kuratidza kuti urombwa hwake hakuna ainge achida kuhugamuchira. Mukoma, ndikadai ndakaitwa sacrifice inini, because hanzvadzi yacho yakatotaura kuti dzimwe nyaya so dzaimbotaura, aingotaura nyaya dzakaita sekuti in life it's better to sacrifice your best friend than to sacrifice my family members. But hanzi aingotaura casual, so kungotaura nyaya dzinongotyisa nguva dzose. Ndakapona nepaburi retsono, ndikadai ndakatofa kutaura kudai. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us thank God nekuti makakwanisa kupona apo pamungadai makaurawa. If you have any story that you want to share with us, uyai ku Facebook @Brother Nashi on Facebook, kana kuti TikTok munondiwana ikoko.